How are you, my brother? Zviri kufamba here? Pane kanyaya kandoda kuti ndikomendewo pane munhu uyo ari kutaura kuti vana nyoka yemabhunu, vana bombshell chichi. Vana bombshell vachembera. But wisdom inotouya nemunhu akura. Unonzi uchenjeri uya. Sino uchiona kuti kana pakurarama chaipo inonzi life begins at what? At 40. Unenge wamachuwa. Zvaunenge wakutaura zvinoremekedzeka chaizvo. Unotoona kuti pane pasvikawo vanhu than kuti unoudzwa nemunhu anenge aine 26 years 20 years. Aiwana ungaitaura zvine musoro but kuti zvikunze kutambirika zvonetsa. Nemuchiri same generation but iyo generation yemanje yana bombshoka vaona zvakawanda, vadzidza zvavakadzidza zvakawanda. Vanonzwa kuti munhu achiti ndakaenda kuhondo nevanhu ivava vakuona kushata kwavo. Hana kutanga kutovaona kushata kwavo izvozvo. Zvinhu zvekuti unenge uchingoregerera. Hakuna munhu anoti mwana akakanganisa anongomurova paangotadzira ipapo. No, unombopotawo uchimupawo kuti iwe izvoda kuchinja izvi. Asi wakasona pachaya machenjesi wakuita se wakubata wakumborova. Ndo shamu yawe nana bombshell manje. Havana kuzotanga kuzoona izvozvo, vakazoona kubva kare. Endivo vana vembwa vasunururani ka. Zvimbwa izvi zvinozvarwa kumusi mumwe chete but mazuva ekusunura anenge akasiyana. Chamisa is a good leader. Ane uchenjeri mumwe watonotoona kuti mudiki zvake but ane uchenjeri mumwe watotoona kuti tinogona kuyambuka. Nditi haunga pari kunzi hatidi hondo apo. Hondo hapana anoida but mbonyatsondudza kana uchinzwa kunzi kune kumunda uko munda wako uri kudyiwa nenzou, ungaende nerekeni here kunotanda nzou kumunda iwe pfuti uinayo? Unoona kutoiridza zvekuti dzinotoziva kuti apa taakufa shoro zitadza kuzoiuraya zvako, asi unotoenda nepfuti utoenda wine weapon chaiyo. Tozvinongoda vakomana vezana, vanhu vaurayi vakomana, vanhu vatoziva kuti haisi tinopedza. Sochiona vachinjera vachiita zvoinda zvavanoita izvo. Bombshell akambodyiwa hake angaitanzi akadyiwa hwemp. Kudyiwa hwemp iye Mnangagwa akadyiwa kangani. Kugara muparliament kainyaya yenhangiriri yekungoti anenge achingonzi namugabe ndiwe minitsa wechakati ndiwe minitsa wechakati. Hwemp akauzamawo akadyiwa rungani. Mise mana chirumhanzu maimuda ndiani ndomumusha make. Saka uya munhu hapana anomuda kana uchiona uchirambwa navanhu vemuraini mangu. Hakuna anomuda. Handitozivi hangu kuti VP ngaoneiwo kuti vamuti ngaadzokaswe kuita president. Munhu aidyiwa hwemp kumusha kwake chaiko achidyiwa hwemp. Zvakavhara hwinaka hwemp 2 times achiridzwa hwemp. Saka pano pakaipa ukaona vachitoti arege tisedi opposition zviri nani pane benzi remuraini mediri. Saka pano pakaipa ipapo. Saka zvinhu zvizhinji tinozviita tisina handingati tisina uchenjeri. Munhu ndokuona kwake ndo uchenjeri hwainahwo hweiwe anga achitaura pamusoro pananhangirikina pana bombshell nana nyoka yemabhunu. Ndokuona kwakewo. Ini ndomuonero wandiri kuitawo zvangu kuti zvakanaka muonero waita. Ini zvakanaka muonero wandoita but ngaarege kuda kuti kunyanya kuinfluenza vanhu. Handizivi kuti iye achanyanya kuda kuteerawo zvakadai izvi ndiani. Ngaangogara ine muonero wake. Vakatadza zvaanoziva iye tisingazivi. Tirikungoona zvakanaka zviri kutanga kutoitwa ipapo. Saka ine kane zvaakaona zvakatadzwa zvakawandisa
ngambosesi tiri kuona zvakanaka timboona kutenda